Kumburo rubatsiro. Regedzai zvenyu huku iende. Ngaifambe. Uyu mutenderedze zvishoma tariseu. Mufambe afambise ngacho zvirenyi chikuno mbichana. Chamwe. Tinotenda. Uyu ndiye mukomana ari kunzi akatora imbwa pakati pemusha waenda Chiremba Samson kuti vanoroonora nyiko dzakanga dzaenda kunomisikidzwa maringe nevanhu pakati pemusha vauya kuzofambira nawo imbwa yavo. Saka ndiyo tiri kuona ari kutembedzana nevakomana vanoshanda naChiremba kuti vapinde naye mukati memusha uyu mudare ririmo kuti aende aroonora kuti vaende vanzwisise kuti vanozokwanisa here kumuroonora. Saka ndiye mukomana wacho. Zvizhinji tichangoramba tichizvinzwa sekuzvinzwa kwatiri kuita muhurukuro dzavanenge vachikurukura. Hama dzake dziripi? Ndani. Vapewo kugara ikoko kwamuri ikoko. Uyu mutenderedze zvishoma tariseu. Mufambe afambise ngacho zvirenyi chikuno mbichana. Chamwe. Tinotenda. Ndokukwazai zvekare ndichiti makasimba here. Aiwa tinotenda nemaoko enyu. Musha wandiri muzuva ranhasi uno. Unonzi musha upi uye wani? Ndekwasenza. Musha ana mai vemutumbi vehomwe yangu yandigere nhasi uno. Isai maoko. Chekutanga ndira kuti mupwere asunungurwe. Zvadidi. Chokwadi here ichi? Asi munofanira kaimi vapwere kuti mutitsanangurire sekuru kwatakaita pakati pedare kuti chii chichaitwa auye here mupwere uyu nezvaanga akatora. Ndinoimba kuti ndachikumbiro kubva kumhuri yacho. Ndepi neipi ngavasimuke. Ngavasimudze zvavo maoko mudenga. Ndinotenda. Zvakafamba sei? Akakurukura here mwana zvaakaita? Zvakafamba sei? Ndiani hama yake? Saka ndakamboona ngoti zibamba Jesu akauya ndipo akangotanga kuita zvaari kuita. Ndichimubvunza kuti wanga uri kupi mazuva ese aya? Akati kune kwandakatora ivalidzi. Ndikati wakaenda nayo? Akati ndiye ndakatengesa. Paakangoti ndakatengesa ipapo haana kuzokwanisa kutaura futi zvizhinji. Saka nhasi mukati ndokushushikana nokubatikana maererano nemwana wangu nezvaakaita. Ndinotenda. Akazvibvumira oga here? Akazvibvumira ega kuti ndatora ega. Ndinotenda. Tinoisa maoko kune zvinovapwere muchitsika mukati medare rino. Makaudza kuti china tateguru.
kuti achadzoka neimba mukanzi mukudzoka naye munofanira kuita sei? Tiripo here mvura iyi? Chekutanga mukwere yatsika mukati memusha uno. Hamuna mbonipa kana mvura kana donhodzo zvaro. Munditambanudzirewo zvataura ndateguru kana muchinge mazvinzwisisa sekutaura kwazvaita. Mukombe ndiwoyu muzukuru kana mwana womumusha muno vanga achitambira mukombe uyu atipirowo tateguru donhodzo. Donhodzo ndiyo mvura. Zvausinganzwisisa unokwanisa kungochibvunza kwandiri ndosaka ndiripo padhuze nasekuru semuzukuru wavo. Bvunzai mupere kana mune zvimwe zvekubvunza. Une chaungabvunza here mupere? Ichi chokwadi chatiri kuona pakati pemusha uyu murandakomana ari kunzi akatora ibwa, saka ndo mumusha matiri hurukuro muri kudzinzwa kurukuro kwazviri kuitwa nachiremba nevanhu vakabirwa nevane mwana akaba. Saka tiri pakati pekuti tione kana tinzwise kuti akazosunungurwa sei mwanakomana uyu mushure mekunge atora imbwa. Vamuri kuona ava ndo vane musha wakabiwa imbwa vakasiyana siyana muukama hwavo. Vagere uku ndichiremba nemuturikiri wavo ndo chiremba Samson. Saka zvizhinji tirimo muhurukuro tichinzwa kuti zvakatanga sei uye zvichapera sei. Unoone unofugama pamberi pachiremba undisvitsa. Matuuzwa kuziya kwamabva kure inobva kure kuno oisa maoko nasekuru. Aiwa vana venzvimbo ino makomborero mandipa donhodzo nekundipa donhodzo chete kwamaita. Nzira dzanga ndichifamba dzinenge dzichipisa inzira dzinorema. Saka kana muchinge maita sezvizvi handizive kuti mupwere kune chaungakurukura here. Ruzhinji rweguta rino rudunhu rino ndisati ndaita zvandiri kunzi ndiite uye handisunungure mupwerewo kana musina kunzwana naimi pachipfuyo chakatorwa pamusha uno. Ndikunzwika zvakanaka here? Aya mashoko ari kuiswa kumhuri yakabirwa nachiremba Samson maringe nekunorapa nhorwa kwomwanakomana uyu. Saka ihurukuro tiri mudare kuti tinyatsonzwisisa tipuwe umbowo. Ndiye uyu mwanakomana wacho wamuri kuona. Sanangura mupwere. Ndokumbirawo vadare ndibatira mukomana asunga akatisana kurega. Ndokumbirawo vadare vadare vose simukai muke muchibatsira mukomana akatsanangura nhau yake. Tanga mumisa mvura iyo mumwe chete ngaandipe muchairo nechinhu cheplastiki chine mvura, ingava kapu, ingava dhishi, chingava chii. Musiye zvishomanini akadaro. Ndichakumbira kuvadaro kumugare makamira. Zvakaoma zvinorwadza zvinosirisa asi zviri kutoitika mukati menzvimbo yechitungwiza. Chipfuyo chiya chanzi chiri kupi chipfuyo chatengwa pano pamusha uno. Musanyanya kuvhumbama kana pane chinge chibvunzwa natateguru. Kana nenguva ndoinenge iri shoma kwavari. Muri kumanikidzwa here vapwere?
handi maida kuti muziye chokwadi saka musasuwe unofana kuona neuso hwenyu mega zvakanaka unofana kuona neuso enyu pana atukwa here nabatwa uno kuti mune uroita tegurwa anobata ndoko munotsikitsira zarurai zviso tsanangura yamai atsanangure kuti vakwera tiisa maona tiri matare nachiremba Samson. unotsikisa huku yako makare umu uchaibata zvasimba nokuti zvanza zvayo zvose zvinofana kutsika makare. Zita rake ndiani? Mkwere. Adzano zitatenga. Mumutse agare pasu. Handidi kuti mupwere ndinge ndichisanangura mazwa. Ndida kukusunungura padiki diki mupwere. Wotsanangura mazwi kuti zvakafamba sei maringe nekutora kwakaita embwa pakati pemusha uno. Handi ndizvo? Ndizvo mwanangu. Zvakafamba sei? Mutsikise chipfuyo ichi pamusoro wake, pamusoro vadare ndokumbira rubatsiro. Ndikumbira rubatsiro. Regedzai zvenyu huku iende. Ngaifambe. Ziya yakadaro mupwere. Nai mwanangu Grebai. Mama. Zvakaipei vapwere. Kuti vange vachibatsirwa. Kuti vagonenge vachizvishavira. Vega nemaoko avo. Asi kana vachinge vouya nedambudziko. Kuti aiwa vakatora zvisiri zvavo. Zvinenge zvinge zvichipembera here kana zvinge zvine nhau here. Aiwa kuuya kuzozvisha kuti vabatsiri kuti vashandire zvakanaka. Ani kuzoti vanodzimara kuba. Ndinotenda. Ndinoimba kuti kubva apa kusvika apa. Mazwi avo ndo andinochema. Iwe mupwere. Kubvunza pweredzi. Iwe zvaungade kubvunza. Iwe mupwere iwe. Makadiva vanhu pakati pemusha uno. Kumbiro zvitiki zvishoma zviri pamutizo kuti mutitsanangure kuti zvizosvika pazviri apa kuti mwanakomana azwa mukati memusha uno chii chakaitika. Dango mukoma kuseni mama ndobva vatondimutsa vakati ndaona gedhi rakaita sei rakavhurika asi sipangi apo ndobva ndatomuka ndati sipangi
ndatsvaga asi panguya vatatu kushaya wakabuda saka tete vari kupedzisira gondo akati vakapfeka zvitsvuku avo. Inini pane munhu andakapiwa mabasa naye ane nhamba dzanese kwamizi kunonzi kwaChiremba Samson. Ndakati ndipei nhamba dzanese ndiende ikoko. Ndomasvikira ndakaita kwaChiremba Samson nekuti muridzi wembwa haapaturi kuchikoro kwaari. Saka takitya kuti takatumudza sei kuti ndakaita sei yandiwa ndozvakangondisimudza kuti ndiende kwaChiremba Samson. Maienda kwaChiremba Samson mune zvamakapuwa kana zvamakaudzwa kuti muite? Kune zvatakaudzwa kuti ndiite. Muchibva maita? Ndobva ndaita. Chiremba Samson ndodzoka kwamuri. Ichokwadi here chiri kukurwa naamai ava kuti vakauya kudare kwenyu? Zvizhinji vangazvipupurira mukere. Sadza dzakadzitsva mukati mematare. Ichokwadi mama chiri kutaurwa ichi kuti makasumudza tsoka mukaenda kudare raChiremba Samson. Zvino ini mubvunzo ndinawo kuti tikwanise kuti mukwerewo kana kuti ndinzwise kuti munoda kuti asunungurwe sei uye makawirirana zvipi pamakaenda kwaChiremba Samson kunge mimi masangana nemunhu wenyu auya pakati pemusha sekuya kwaitawo uye auya nguvai zvane nguva yakareba sei munhu akadai pano pakati pemusha uno? Asvika past 11 muchidudza dzekuseni dzemanheru. Asvika chii chaitika? Pasvika inini ndanditori kwandorara hakuna nhonga vagara musikangoti pane mwaruka gedi ndakandamira chinoka ndichinofura gedi saka ndikufura gedi ndopandikona munhu ari kunongedzera mukati megedi ndopapazonzi makadii ngati atikoichi makadii saka ndikumbira kukona ngati kwakanaka here saka kwakanaka ndopandawapinda mugedi vakatanga kutsanangura kuti ndemanoenda nefodhisi achikuti ndikona imbayo ndikona imbayo. Muri kuzvinzwira zviri kuitika kuchitungwiza izvi? Zvino mwana uyu muri kuti aripe sei kana muri kuti kudii maringene nhau yenyu sekufamba kwamakaita inini nezvamakapuwa nezvamakabuditsa kuti nhau isvike pairi nhasi? Ini pandakaenda kwaChiremba Samson ndachikukumbira kuti imbwa itese munhu akatora imbwa adzoke neimbwa. Saka pavauya pavana kuyaimba saka ndachikukumbira kuti anotakudzwa kune imbwa adzosechi imbwa. Muri kuzvinzwira naye amai vemwana mwana makatombomuonawo here ari nembwa kana kuti makangotanga kumuona akuita zvaari kuita izvi? Ndakatanga kumuona ari kuita zvaari kuita izvi. Uye ndeke kutanga here kana kuti ritori basa rake? Ritori basa rake. Rikutora zvasina kupuwa? Tora zvasina kushanda. Zvino asangana netsaona? Imimi saamai munoti kudii pakukurukurana kwamaita naamai vechipfuwo chakatorwa pakati pemusha uno? Amai mambokurukurana nehama dzemwana komano? Hatina kukurukura nekuti pandakaenda kudare ndakangodzikana vanhu vauya munongotifonera saka ndozvandaita ndazvandakataura ndakangomirira. Alright. Chiremba ndofunga basa nderenyu inhau iri mudare iyi. Chekutanga ndakatsanangura ndikati changu kugadzira chete ndichinge ndagadzira imi nepwere chipfuyo chenyu chinge chapo pakati pemusha wenyu ndinongoya ndosunungura zvekare mupwere ndotora nekutura matunhu. Saka iwe mitsika nerwendo chinzwa ndatsika mukati medare rino kunzwa wapwera vari kuti ivo vakaendesa chipfuyo saka ndinoda kuti inini vanofanira kuunza chipfuyo ichocho kana kuti vakasaunza chipfuyo ichi vanofanira kutsvaga chimwe chipfuyo chinenge ichocho chodzoka pakati pemusha uno ndokuti ndinyatsomusunungura pasina nhau kana tsika idzodzo anogona kurarama akadai. Ndikunzika zvakanaka here? Inhau iri mudare naChiremba Samson mangozvinzwirawo kukurukura kwavari kuita. Naye amai chii chamungada kuzivisa kune vanhu varosangana nematambudziko akafanana neiyayaya? Inini chandinoda kutanga kutenda kuti zvimwe zvinhu kana zvichitaurwa unenge uchingoita kunge dando kuti hazvinoitika here hazviitiki here zvinoitika here hazviitiki here but zvandazoona nhasi ndinokutenda tinoita maoko tosenzekuti vanopatakaita vakadzi uneso mukuru ematambanozadzinza. Zvino munokurudzira zvipi kuvanhu vanenge vasangana nematambudziko akadai? Wese vanenge vasangana nematambudziko akadai ngavatsvage
sekuri Samson, chiremba Samson. Vaende kumadara avasina badzava handina ndizo zvauzozwa kuti uyu mwana wapwere Jesse andachingama kumberi kwauso hwake ndichinge ndachingama kumberi kwauso hwake ndichada kuti vatsanangure chipfuyo chinouya rini ende chinouya zuva ripi pamusha uno. Muri kuzvinzwira ruzhinji rweZimbabwe. Alright, tinotenda. Amai, toti chipfuyo chashaika vanoripa sene muri bobi sekuru vatsanangura kwavo. Asi nhau yapo ndekuti uyu mwana inini sekuona kwanguwo zvangu kuti aenda asunungurwe. Imi mungati kudii napo kuti vashayiwa chipfuyo vangaita sei kuti varipe nhau nemazwi emwana uyu? Inini kana shaya chipfuyo kwekuna zvipfuyo saka ndada kubvunza ipapo kuti chipfuyo vachatudza sezera iro rekauti vanenge vakutsvaga chiri chidiki inodzoswa kuna chiremba. Teerera iwe mupwere zvazvinoita kuti nditi mupwere uyu anotora chipfuyo ichocho handisi kuchiona nei makachikonzero. Mupwere uyu wakanga ari mupfuri. Zvino mupwere uyu mukusangana netsika idzi aifana kunge anga achinge achitora chipfuyo ichi, asi nekuda kwokuti mupwere uyu ndekutsanangura sekutsanangura kwayo ndichakangoendawo nevakange ndichiti vandiripewo kana pamutauro wenyu kuti vamubhadhare wawapa chipfuyo ichi. Zvino maonero andiri kuita ndichasunungura mwana uyu zvishomanana kuti akwanise kurarama, akwanise kudya. Vapwera zvauchavatsanangurira iwe kuchipfuyo chako ndo zvavanofanira kuteedzera. Vakasadaro nenguva yavataura anorwara kupfuura zvaanga achiita muzuva ranhasi. Vakazomunonokera zvezuva rimwe chete rechipiri rechitatu vakufanira kumucherera umwe mupwere uyu. Muri kuzvinzwira iri mudare imi vakapara murwa mhosva munoti kudini nhau yatsanangurwa? Ndasinzwisisa iwe pachavo kuti vatedzera zvataurwa nachiremba Samson kana vati wiki racho totaura nawiki racho kudzosa imbwa yacho zvichireva kuti tinodzoka zvakare pakati pemusha uno dzamari ataenda tapendera nhau ipi? Nhau iyo muri kuzvinzwira ruzidzo rweZimbabwe inhau tiri mudare nachiremba Samson. Kune ava vari kuba ndiyo nhau yatiri kuzama kuti tinyatsonzwisa kuti ichokwadi nhema, asi maimbovimberi zvinoitika izvi. Nayamai vemwana makamufambo nemwana iro chii chiri kukonzera kuti asvike pava pashavi mati haana kutanga nhasi. Tinongofamba tinongonzwa ane zvakamugara saka zvakamugara zvacho baba vake vakafa dharaini kuti ndizvikunde handizvikunde haana hama dziripo. Aiwa zvakaoma zviri kutoitika muZimbabwe nzvimbo ichitumbwiza. Zvizhinji tichaenda mberi kunge vanzi vadzoke vagozoripa chiripo chiri kudiwa. Hurukuro ichasara kuna amai vemwana nevakatorerwa chipfuyo chavo pakati pemusha wavo. Vachazotizivisa zvavakurukura nezvavawirirana toenda tonzwisisa kuti imi muzive kuti ichokwadi chiri kutoitika ichi. Ndinotenda vapwere nemvura yandakachema ndikuda kumusha uno zvinofanira kuita chimwe chiri uye anopedzisira kukushwa mvura ipi kana achinge aita seizvozvo anenge apendera ende ane kodzero yekutengaira chokwadi chandosenda tsanangurira musha uno
Vapwere vauya nemurwere ndechekuti sekuimbisana kwamaitana nemupwere zvinofana kuenda zvinosangana sekudaro. Ndikunzika zvakanaka. Ndikunzika here mwanangu? Ndikunzika zvakanaka here mwanangu? Aiwa ndinoti maoko edu ava kushambwa meso netsoka ihama dzevanhu vakabirwa chipfuyo pakati pemusha wavo. Oenda nekuvabereki ndinokumbira mutsvairo uye vanhu vachiremba vachiti havasi kuzomusunungura zvokuti aende zvachose, asi ari kusunungura kuti vakwanise kuripa chipfuyo chakatorwa pakati pemusha uyu. Ndichamichengeterawo mvura iyi kusvika zuva raachadzoka akabata chipfuyo chee ndovana musunungura. Ndikunzika zvakanaka here? Mune mubvunzo here? Kune ane mubvunzo here pakati penyu semhuri? Kunyarara kureva kuti hakuna mubvunzo, vachazobvunza mheno kunge vane mibvunzo. Zvanga zvichiitika kuchitumbisa kunonzi kupi kunoku? Ndangonzi kuchitumbisa kwamakoni kuunity A. Alright, ava tinotenda ruzhinji rweZimbabwe hanzi vanotenda kana musina mazvo.